Oh, vangafamba vari kwavo. Kuti vangatofamba vari kwavo kuno. Alright, yeah. Zviri sei guys, nhasi tadzoka zvakare pana gogo vedu vatakambodocumenta last time. Saka tiri kutenderera nhasi musi wa24. Saka pamwe mavhidhiyo muchazoona musi wa25 or 26. Tine vanhu maShemarians vakati no, toda kuti munge muchase muchipawo vamwe mafamilies muchasangana nawo maChristmas presents. Saka patati aiwa hatingapi munhu one, tirega ticha sei tinonge vanhu vashanu mamhuri 5 kuti tikapa uyu topawo uyu topawo uyu topawo uyu kuitira kuti kisimusi inge ichinakidza. Ndo zvaitika muzuva ranhasi. Gogo vedu ndobva ndavafunga ngati gogo vangu vane dambudziko ravo, chirega ita sei tiinde kuna mbuya, ndove kutanga vatapa muzuva ranhasi. Saka mukuona pasuri yavo iri apapa, taisawo chishuga, machangzi, maflawa, raisi nehandichazivi ndo cooking oil, ndizvozvo. Saka asi mbuya makasara zvakanaka here? Ndakasare zvakanaka. Moyo ndio unondozwa mashoko echiuya, mameseji echipinda achindodaro gogo musashushikana. Munofanirwa kuti muone ana chiremba vanozama kuti akuchenurei, kuti muone kudzoka kumusha kwenyu muchizikana kuti makachena hamuna chamakatadza. Anyway, mashoko mazhinji andakapuwa nemasHemarians anga ari ekuti mbuya ngavaende kumapurisa, vandomhangara nhau kumapurisa kuitira kuti munhu uyu ari kuuya achipinda mumusha mavo ngaasawanika achivahara sikana kuintruda space yavo zvakare, nekuti imi pamutemo mufanira kunge muchitiza pamusha wenyu nekuda kwemumwe munhu wakabva sanyati ouya kubait bridge kubetna bridge. Saka danho rekutanga ramukufanira kuita kundomhangara kumapurisa nemaaudio ese aitumigwa muchitiretenwa muchinzi ndoda kukuraya, ndoda kuuya kundokusirai muchetura, ndoda kubayabaya, ese ngaainde kumapurisa nekuti iyoyo imhosva huru kwazvo. Ndo zviripo izvozvo. Saka ndo mashoko ekutanga. Ndisingazivi kuti danho iroro mucharitora here kana kuti kwete. Imimi rekuenda kumapurisa ndoro ndaitoda zvikuru kuti ndiritore ngokuti handigoni kundamba nokugara. Inini chandaita kuti ndingaende kumapurisa ndanga ndichide mhosva kuti inini ndoda kugara mumusha macho, usimudze demo racho kunditema. Ndobvomo ndodini ndomaziye kuti ndasimudzirwe demo. Pasina usimudze demo ndaishayiwa kuti ndinosimuka sei. Saka wakandiitirawo nyasha ukanditi imimi ibvaimo hatizozivi kuti unoda kudini, unoda kuzoitei. Inyasha dzomwe wakaite nyashadzo. Ndaiparambiremo ndangachitorambiromo panakaramba chindisunda chimira emunzwe kungosimudzirwa demo cheteka haisiyo mhosva yamunofanira kutanga mamirira mbuya. Maaudio ese ari kutumira kwamuri achithreatena harassment ndo yari kuita kwamuri, kuuya mumusha menyu achigara achiti imimi uyai pano ndazobva pasununguka. Maaudio ese iwayo akarekodhiwa anofanira kuindwa nawo kuti kumapurisa mondomhangara. Handiti ndo zviripo chitsanangura imimiwo zvii zvamamuti mahwa kuti zviri kufamba sei koko nemukomana uyu kubva musi uya watauya? Kubva musi watatanga zvandakapinda mumusha memwana wangu imomo mandiri padhuzepo, kwakusvika kwako kugara kwai kwakuvata, wavata kwai wakaite 2 days usikaryi sadza. Mesa mukadzi wacho na mwana wangu iyo nemukadzi wacho vakaenda kwasabhuku. Aenda kwasabhuku, mwana wauye mumusha medu ngowedu, asi chawashata kucho kurambe sadza. Unorambe sadza kwaigara wairamba here? Kwari rimwe zuva takamaona wabvapo nyangara woenda wabonda kurwizi huripo, wakazobveyo wati nemavhu mbure nemakuda waizora mazivhu here uchingoburukuta. Sabhuku wakazosvika apo pamushapo ndokuzwa kwandinoita. Akati sabhuku wakasvika, wasvikapo sabhuku wakamutarira kuti iwe unozviitirei zvakadaro, kana wauya pababa ako panapa unofanirwa kurye chikafu. Iye ukati handiryi ndoda kufira pano. Imumu sabhuku ndotomutarira kuti ndine 3 days dzega kudai ndada kozvisungirira mhatso mambuya ngokuti mbuya acho hapana zvo, mwana wacho waramba kutsvaga maikwe. Ndero kuti nini ndozvisungirira ndichife inini. Kwai wakabvapo ukaridze mhere, vanhu vakaokera kuuya kuda kuteerera, kwai wakarumba ukaenda kumucheto kwomunda kudai, kwakusvika kwakwire mumuti kwai ndoda kuwa, ndawa ndofa. Hino kana wakazviita unenge wakandozvibonderedza, kwai takazomuona kuti miri wangu wakurwadza wochiende kogeza kumukoma wacho. Wakaende kogeza andaendambo kuti zvehai atimbofamba kuzviporofita, wati handichadi zviporofita hacho ndongete murimo kuzi gezangu mukaka wacho ndakabvira kare handichadi. Pedze izvozvo wakachizoya wotora kabhegi wake inde pinaro, akati atete angu anditi kwai hai uya timbofamba kuchechi kwedu.
Saka ndokwaakazoonekwa ngoumwe mukomana murume mabvepi akati ambobve kucheche yemadhirezi ekutsvuka. Saka tabve kucheche yenguo tsvuku ndopaakazochajirwa kuti mwombe ne300 toone kubvisa chiri pamiri pakopo kunguo tsvuku ikoko. Eya kunguo tsvuku ikweyo. Saka vadarozvo ndokwakazoonekwa chiremba wotsvaka uchibvunza achiti kwaprofesa ngekuri ndio n'anga itsva yakazotorwa ndauno zvino matobvaone kune nyanga imwe yakazotorwa zvikoshanda zvomumushama takabva imomo mana mbuya achemo. Saka kwai yakandoshanda wanga hauna kuzotaurirwa wakatya kuti tikachizomutorawo kuti tidini tishande zvatazwa naye uchataura kuti zviro zvandobatwa iye handizvopi zviyani. Wakatya kuti tikahamba naye zvatazwa kunguo tsvuku dziyana nozvodoko obviswa kumushaini zvasiyana nezvetinodzingirira mbuya aya ndopfungwa dzangu ngokuti vaizomutora uyu kwawairega kudye sadza vaizoti baba munini handaitese. Saka wakaramba kuenda akamusiya kuti ngatichimusiya isu ngatichiita zvedu. Saka zvavo zvacho zvaakaita nanhasi hapana chimwe chandazwa chazozi wakuti zvakati mazuva ano. Saka akanyarara zvakanyararwa ikweyi achatanga zvee nyango wangu wacho harisati azobvunzawo mari dzacho dziri anoti kwai zvinoshupa zvekundosora kubvunza iye nhoroondo yake inenge uinayo ngawambe ngokutaura wangu wacho kuti hai mai weye zvaaunenge zvakati kana uchiti wakanyarara unenge uriyo zvakanyarwa. Asi kuno umwe uri kuHarare waibvunza kuti mutete kubvira wakamuruka munoenda ari kumushai akati handiendi handina mari yokoshande zvinodiwa naye ikweyi. Ivo vanode chokuti uyu ngauye kumushai tigare dare. Asi pano mukoma amweni wakababa mukuru iyo wanga wachiti ndaimuda muri 4 kuti iye unorwara nomukomana wacho paunogara newangu naiye wababa mukuru kwai ndo zvaakanga aita kuti ndaimuda muri 4 kudai moisefu iwo mumotika yangu todini motsvage mari yekuti ndiende nemukure tindofamba tiri arongo muna tega varume asikana ngaasare tisiye madzimai. Saka hapana wakazozviita apa hapana zvakangonyarwa zvakadaro 4 tiri 4 mwana wababa mukuru naiwo nowe nowangu uyu. Ndo zvaakanga ati ngatiite ndo zvandakambozwa achifona kuti ndo zvazvatonga mukoma munondi. Saka hapana wakazozviita izvozvo ngokuti ndo paakanga ati ndoro kuende kumapurisa mapurisa akati wozoya ngemande toenda tese hakuna wakazoenda. Vanga vazwe soko rokuti tichifambai toro kumbohamba tiri arongo muna tiri 4 kudai. Saka hakuna wakazohamba vakangoti dai kushawe mari dai kushawe pokuzvitangira apeno ineni zimwe rinongoti ndoda kotemwa makuda kutengerwa manje ko yanosarana nemukatemwa ndinoenda naye zvokuti samuda kuti mukatemwa uye wotemwa ndo zvataida kuti ngaateme tesezvo unotodini mobva mumushama makasara muri kuzi ndatize munhu unoda kunditema ndezi ndinochiziya tinoda kutemerwa chacho handichizizvo zvinondirwadza kuti ngauteme ukatema todi kuona kuti unosara wachitamba ere unorapika ukutamba ndokupora unopora ukatema akwezve ini ndafa anguzve iye uchisara uchizopora ngoti muroyi wafa asi waifanira kungopora ngoti handizipopi waifanira kungopora izvizvi muroyi pasina unoroyiwa ndiani unotodini. Okay, chimbotaurayi hai ndongofara hangu nerubatsiro rwenyu rwamuri kuitawo kuna mama vangu maadvhaisi aimunongovapawo mechingovadzoreredza ndotoona chero fesiwo yatochinja inyaya yekuti vanonga vachitorara hope vechinzwa mhinduro dzevari kupiwa nevamwe rubatsiro vanhu vechitaura kuti gogo ava havana chavanoziva. Munhu akazviitira zvinhu zvake munhu anganofanirwa kungopedza zvinhu zvake ega. Saka ndomba ingotenda nezvamatiitira muri kutibatsirawo maudhiwo anotouya totomatenda kuti nechikafu chamavapa iye wacho ari kutofara izvozvo zvaari kutoita ari kutofara izvozvo wokufara uku kutofarira. So this is Tina is 27 years old and he was born like this. This is Anika and Jacob. They're from Germany. So this is Gogo Breakfast from Bishop Bridge, and we actually identified her through her daughter who was actually plaiting my hair, and she told me about the predicament she was going through. She ran away from her homestead because of someone who maybe was threatening her life. So today tauya kuzokupai kwanzi nemumwe muShemarian mubate apa $20 yenyu
hanzi mozwanawo kutenga zvimwe zvekutevera ndizvozvo nekutokwira kuenda kumba ikweyo makuda kutoenda kumbaya mari. She's saying thank you, now I can go home with this money. Saka tikabva bhechinafu tinokwira takadai kuenda kuBuhera pakati padhuze pokutoti tikabva pabhechinafu kudai tinopetuka kudai tozoende mana marambo ukama kudai maraini macho ngokuti kati padhuze tinongoda imimi mazvipira ekuti minde mega kana mufana kuenda nani ndichambo mangwani kusora mangwani ndodo kumbodzaka ino kumusha kwangu ino kundoti ndinotaurira kuma village muno 23 muno manyika bana ziki pasi kuma village iyo endo kwandari kumbondoona hama dzacho ndichitaura kuti ndonya handazi kuti ndichindotaura kuti ndo zvandakazodzoka zve kuti patakaitanganya cho vakauya tikabhadhara mari idzo dzandaibhadhara nembudzi dzo varipo vakachizototsvaga mari yekuti vadzoke zve kwakuchipetuka vondogara iya imwe zve kudzokorodza saka kura ndokuti kusvikiwe ndizoenda kundotemwa iyo vavaswa iya kutemwa mutemu zve tanga imeenda kupolisi aiwa notanga ndaende kuhama dzacho mukaenda kuhama dzenyu mochienda moenda kupolisi ndonzira yakaenda kumapurisa topinda ndipo ndodai mozoenda kune peace muchienda kumufanira makabata peace order munosvika kumapurisa moti ndodawo peace order inonzi peace order kuti uyu munhu handidi kumuona hangu pamusha wangu vanokunyorera inonzi peace order vanotoitwa mapurisa ese zvinoitwa hakuna izvozvi muno manyika muno mukangondiharasai pamba pedu ndokumhangarira mapurisa ndoda peace order tambuya ava zvinoipuwa iyoyo ndo yamunofanira kuderera saka ndozvese gogo isusu tiita tende tiitenda mashemarians maita mashemarians acho vakakuonai vaiva kandiona vaita imumu vanhu vari kukuonai vaiva ndinovatenda vanhu ivavavo ndinototenda vanhu mashemarian ivavo vanotondipa zvete nyaya dzekutoti anondisimbisa ndakavata zviya maodhi akauya zviya ndombozichimbozwa odhi iri apa yambouya variya vacho kumusha ini ndakamusawo mukaka wangu kubereka vana ava 10 kudai nhairi kudai pasina soko zvinorwadza ini ndiro marwadzi vanhu we apana uchinopera ngei chimhorosa iye anikana Jacob twakwasei tinotenda tikuti mhoro iyi tinokumhorosa inofaro mukuru. So she's saying I'm happy to meet you. So she's saying God is there in heaven. She can see all the people who are actually suffering. All the people who are suffering are now surviving because we got some Christmas presents. No one was going to give me a Christmas present. So she's just happy anyway in general. So, Maita basa.